Mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru asi mweya ungaone paunozofamba napo toimba Mwari muri zuva redu hiro rinopenya na uzuru asi mweya ungaone paunozofamba napo toimba Mwari muri no edu Isu hatiziche hondo zedu dzose dzino kundwa nemi tigouya nokufara munotipa ngoni dzenyu munotipa neutsvene munopa vanonamata munopa makomborero makomborero makuru makomborero edenga haripa anofunga kuti vanodiswa nemi makomborero makuru makomborero edenga aripo anofunga kuti vanodiwa nemi. Guys, thank you so much for tuning in. Please subscribe to our YouTube channel and get more songs in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. Amen.